Seguruka. Kuinda. Seguruka. Problem yako ndeiko. Seguruka muri munhu mukuru imi, muri kuzudzwa. Muri munhu mukuru imi. Musune makandirovesa kwa muri makandipa bhasikoro remunhu. Inini kukurovesa inini? Ndakarohwa uko musaitoka musiruzive zvamakaita. Aiswa. Imimi zvamine maoko tu makatadzawo kudzorerera. Ndodzorera seiko? Kudai waiziya demo randakapuwa unonyararewo. Sekuru mari yangu. Sekuru mari yangu. Iwe, regana kutaurira. Kana uri utsotsi wako wawajaira manje ini ndinokukwatura wazinzwa. Ndakarumba bhasikoro iwewe handika nebhutsu. Kukwatura kwenyu hakupindi kukwatura kwandakaitwawo. Wakatorohwa. Watobisa bhasikoro rangu. Manje ndikuda bhasikoro rangu. Dai makangodzorera zvakapedza. Yonyararewo. Ngosiripo pandakarohwa. Seguruka. Sekuru makuona manje inonzi chi domestic violence uyatanga manje. Domestic violence inonzi domestic violence. Ende pana. Sekuru zvamuri kutaura zvazvina basa neni, muri kuita zvamuri kutaura. Sekuru ndira kupai bhutsu dzenyuka. Mundipe mari yangu. Ko bhasikoro. Uri kutaura zvebhutsu chete ko. Bhasikoro kuita sei? Size yebhutsu ndakaiona kuti yanga isiri yenyu bemi. Hamupfeki size yakadaro bemi. Iwe. Manje bhutsu dzedzedza. Dzite zvisize nditori tangu. Yo timbonyarara mudzedhirewo. Pandakarohwa ngosiripo. Sekuru ndikuda mari yangu. Iwe. Kwa iwewe zvesaizi yebhutsu wanga wakuzitarisa papiwo. Zvesaizi yebhutsu wanga wakuzoona papiwo. Ndakazviona sekuru. Wanga wakutopfeka. Inonzi wakatoresa bhasikoro rangu. Wakabisa bhasikoro ife. Kana kuti wakatotengesa. Boza havandichanzwisise nyewe. Pamwe ngoitwa test drive. Test drive kuti yaita mota. Imota here. Sekuru zvine zvamuri kuteera handina basa nazvo. Chandiringoda ndira kudzosera bhutsu dzenyu. Mondipawo mari yangu. Ko bhasikoro. Bhasikoro ranga risiri renyu. Kasaka ndokudzosera bhari risiri renyu. Iwe unombo here kuti ranga risiri rangu. Akakupa bhasikoro. Ndakarohwa. Kasati ndakarohwa. Sati muridzi Kana matsotsi haasi kurohwa vanhu. Haasi kurohwa vanhu. Maitadza kudzorera nehasha dzamuinadzo. Iwo timbonyarara inu. Ndakuda mari yangu. Ndikuda mari yangu. Indikuda bhasikoro rangu. Ndikuda bhasikoro rangu. Seguruka. Mina ndakutotaura. Ini ndiri sekuru wako wazvinzwa. Zvinoda kuti nditange ndiri saura wako inini wazvinzwa. Ndine mai unoripa. Ende ndikuda bhasikoro iroro nebhutsu. Sekuru ndikuda mari yangu. Mari yako nditori nayo izvozvi panapa. Asi kana usina kundipa zvinhu izvo zvandikuti uye nebhasikoro rangu. Munhu akarohwa ungatadza kunoripota kumapurisa kuti ndakarohwa. But sekuru zvamuri kuita zvinokunaka imi. Ko bhasikoro. Bhasikoro tikudii kwacho. But sekuru anenge akanyatsoona. Unoda kutochema. Nedzo achadzotanga munhu akaridza kudai. Muzukuru, kwakanaka iri kwawapi? Handizvozvo. Ndangourirawo nyaya yekuti ndichada kuramba ndiri mugota ini. Zvikuonawo chikomana chamakashandira zviri kufamba, saka ndikuti ndivana vanobikira. Saka ndarisingazivi kuti muzukuru, hapana chinoramba. Kuti kudaro. Kuya kwaita pano rega ndichokugadzirira zvinhu zvako. Ndosaka uri kundiona ndiripo. Pakanaka muzukuru. Tisati taenda kure muzukuru. Isai makwati umu kuti tienderere mberi. Tibvunze vadzimu. Apa ndatokanganwa. Ndine makwati asi ndandisingazivi zvisinei. Ndinogona kumhanya panze ndichinotora sekuru. Usangoziva kuti makwati acho ndiye muti rudzi. Muzukuru, makwati andiri kutaura imari yekuti vadzimu vazarure. Ndikwanise kuziva zvauri kuda iwewe kuti ndoshanda newe sei. Pakanganisika. Manje inini handimbobata kwandinoshanda kule wangu wandatuma panapa ndovanopohwa mari. Ini ndinongochengetwawo nekupohwa mari. Saka ndoda kuti nditoimba. Saka ndaigona kuzouya naye zvikangofamba cheteka mudhara anondidini. Because anondifarira plus ari kufarawo kuti ndinge ndane mudzimai. Mutupa ndiani muzukuru? Ndinoera moyo wenzou. Sorry weshumba. Muzukuru, ngandibvunze matare. Kwatiri kuenda kwakutsvenere. Pakanaka muzukuru. Matare ati patsvene. Asi nyaya iri pano muzukuru, kana tichienda kushandira
handidi kukutera uye nemakwati angu wega. Zvikatoita ndotogona kuti nhasi chaicho zvaita mushonga wandiri kukupa uyu muzukuru uchibva pano mhiko yawo ndokuti unonotaura nemukadzi wauri kuda chete chete, usataura nemumwe mudzimai wese, usataura naye kunze kweuye wauri kuda. Uchibva pano varume vese ungataura, asi mudzimai ndapota muzukuru. regai nditomhanye ndobva ndatongosvika ikoko because anogara padyo nepandinoshanda. Ubva wauya nemakwati angu muzukuru, dhonza. Pose paunofamba famba kuti nemushonga iwe Ndongoisa mumbu kusvikira wasvika pamusikana wauri kudai. Famba zvakanaka muzukuru. zvakanaka. Zvaita hazvo but ndangoita dambudziko 1. Ivo vari kuti vadzimu vari kuti ndoda kutaura nevadzimu vacho havasi kundipa mukana. Wangu kutaura nawo kubva waona kuzotaura nawo asika panapa. Handikayo ndowati vadzimu vari kuti here. Handada kutaurawo nawo. But wazongotibatsira wangonditi hanzi ndoyo. Ndapuhwa mushonga wekuti handifani kutaura nemukadzi. Saka ndakutomhanya kukasilenda kangu tea. Ndotongosvika ndotaura naye hanzi zvinobva zvatongoita. Vana vandanga ndaona nemusinda ndichangobva kunoka padhombi kubva kusvika. Okay. Mamusakona? Ndakona babere pana. Mavaziva? Ndovaziva. Ndovaziva zvokuti. Ndakambouya. Okay. Andigona kubetsera here? Ndozodzoka. Ndinozodzoka. Saka ndozoti ndiani? Mukangoodza tifane umwe mukadzi amboya so. Handiti urongona zvandakaita. Mukangoodza vanobva vandiziva. Ndakumboenda. Mati makambouya? Wongo. Pia imba na mdara kujibu. Nasema nini? Kwenda. Hapo komini. Ndira chipepi pamwe ndikaita chipepi mudhara anondipawo zvivacho zvinenge zvokuoa. Mudhara ari kungondipa hapana imba ari pane turu patimba patinenge yayenyu. Ndakati kana marora saka. Wana kunorawo. Kusara kana mudhara kuzipi. Ndandika ndakwese akazodzoka padheni manje tisipo manje neyo nonidza unomuziva mudhara. Ngatifambise.
Haro. Hai. Kupindira nchitichi. Newe mbudza tu. Kwatapfa kutaurirana kuti kudii? Handiwanzi usataura nemunhu wetsikana. Wakomana. Hango mhoro sendataura here. Hanzi ikumba uko. Makadi. Ndiri pangu wakadi yako. Wakadi yako. Tiripo makadiyo. Ndiri pangu. Ndiri kuona baba wepanapa. Ani? Baba wepanapa. Ndimani? Zvekuti ndinani hazvina basa. Ndandida kuona baba wepano. Varipo here? Ndine urombo paita dambudziko. Dambudziko rei futi? Havapo. Havapo. Vaenda kupi? Vanoenda kubasa saka vanobva makuseni vachidzoka manheru. Right. Kuseni kwacho vanobuda zvekumangwai? Zuva riri apa. Hapana nguva here nemukomana? Handisandane wachi. Alright. Anyway, it's okay. Kana vauya ka unovaudza kuti ndandiri kuvatsvaga. Ndozoti ndiani? Chero ndikakudza hazvishandi. Hauna namba dzavo? Don't worry, it's okay. Unongovaudza kuti ndambouya. Zveshuwa? Vanondiziva. Ukangoexplaina zvandakaita chete vanobva vaziva. Saka don't worry. Vamakai. Saka ndakuenda usazoregedza kuvauta. Ndokuona. Mbudzi yatura. Muri kuita zvekushanda kana kuti muri kuita zvekutamba? Munodherera ndizi? Ndandichitsvaira marara. Patsvairwa? Ndo zvakaita patsvairwa izvozvi? Gringo aripi? Abuda manje ndisiziva kuti aenda. Saka mukadzi wangu achitaura naye apa ndiani? Ari kudei? Mati? Ndati mukadzi anga ari apa ari kudani? Ari kudei? Ndiani? Ndatotanga kumuonawo nhasi. Anga achidei? Saitisi wakadzungaira maniwe. Anga achidani mukadzi uyu? Iwe! Anga achida mudhara. Ndozviri kukupai kutamba zvekutedzera zvinhu zvisina nebasa rese. Munodherera mani.